Zimbabwe. Ndadzoka zvekare naMndarama Vince. Vince ane complain about kuya kwakaita Binman muZimbabwe. Saka dzaiti munhu wachitaura iye right away because ndikataura ndiri nika ndichitokunyeperai. Ndarama tikungochema chema inini hangu ndikubatikana nenhau yatakaitirwa yaBinman kuti Binman atakaunzirwa hakuna Binman akadaro takaboshwa. Makaboshwa? Takaboshwa. Iwo sei uri kuti makaboshwa? Ndikuti takaboshwa kabhozi mukomana wacho akauya iye vanhu vari kuti vanombomuona. Hanzi vanombomuona? Hanzi vanombomuona kuMbare. Alright, iye wacho akauya iye. Vari kuti vanombomuona kuMbare. Hanzi bhozi zvaakaita akangosvika ngokwira pastage akangoti akribande abvaburuka. Akribande bvaburuka. Saka hakuna Binman akadaro. Alright, saka iwo nechichemo chako wangoti poitwa sei iwo? Ndaingoti dai zvaingobvira hazvo kana zvichiita vobatanidza mari dzacho idzodzo ndongopiwa zvangu ndokwanisa kuvaitira zvangu Binman. Iwe woita ndiwe Binman wacho? Hazvitori nani because Binman atakaunzirwa asi Binman wewe. Binman chaiye hakuna Binman ndomuziva ini. Binman hakuna Binman akadaro. Hakuna Binman akadaro, makaboshwa? Takaboshwa. Saka iwe uri kuti dai vanhu vabatanidza mari vakupa iwe woita ndiwe Binman? Ndokwanisa kutovaitira zvangu Binman, hazvitori nani. Hazvinetse zvokuita Binman. Ngoiswa pama